Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane message yandabva mukutumidzirwa namukoma vedu. Hanzi inini ndiri kutoda a response and a response itori very fast because pane zviri kuitika. Hanzi ndine madhiri angu andiri kufanira kuti ndinge ndichitomhanyisa zvaizvezvi. Saka please ndipindurei very fast. Hanzi mukoma ndiisireiwo nyaya yangu kudare. Kana kuinewo madzimai anoda kurara vakagumbatirwa kana kuitwa comforted especially vari muZimbabwe, chero zvisiri zviya zvekuti tinenge tichiita bonde, asi vanofanira kuti vange vachindibhadhara kurara ndakavagumbatira kudaro. Kana kuinewo vari kuda, please mukoma feel free vapeiwo nhamba dzangu, kunyanya madzimai ari muHarare. Kana kuinewo vanodawo murume wekuti unenge uchingofamba naye uchinzi wakaroorwa. Inini ndiri murume wekuti kana ndikasvika pavanhu handinyadzise uye ndakabva mukutestwa zvaizvezvi ndiri HIV negative. Nekuda kwekuti ndiri kutotsvakawo mari yekuti ndinge ndichiwedzera pamari yangu yekuti ndinge ndichizoendawo kuchando. Please ndinokumbirawo kana kuinewo madzimai vari serious, please madzimai iwawo musatya kuvapa nhamba dzangu, kunyange kune avo vanenge vachida kuti tinge tichiita zvedu nyaya ngavauye tinge tichiita nyaya, but vanhu ivavo vanofanira kuti vange vachindibhadhara time yangu. Ndatenda kana kuinewo vachakwanisa kundibatsira. Mukoma kana mukazoposta please ndiudzeiwo ndizoteverera mucomment section. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndiri kutsvaka mari very fast ende mari iyoyo iri kuda kutoshanda. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukoma Nashi, please post for me as hidden identity. Inini ndine dambudziko rangu rekuti ndinopota ndichirota. Nguva zhinji ndinorota ndichirara nemunhu wandinenge ndisingazivi. Sometimes ndinotorota ari murume wangu wandinenge ndichitoita naye bonde. But kana ndiri kuhope ikoko, time yandinenge ndichiita bonde ndiri kuhope, ndinenge ndichitonzwa kuti apa ndiri kunakirwa. Ende kunakirwa kwacho kwandinenge ndichiita kana ndiri kuhope kunotodarika zvandinonzwa in real life pane murume wangu. So ndamboedza kufambawo nyaya idzi ndichidzifambira kumaprofita, but ivo maprofita vanondipawo minamato. Sometimes zvinombokamuka but zvinobva zvatanga zvekare. Kuti ndava kutya kuti murume wangu ndinozogumisidzira ndava kumusema, but inini ndichingomuda zvakadaro. Please ndibatsireiwo. Vedare ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Vabva vatumidzira zvekare another message vakabva vati, mukoma Nashi, please post for me as Heidi. Inini ndine secret yangu. Ndinogara ndichingonetsekana nenyaya yekuti ndakarariwa nababa vangu pandainge ndiri form 2. Baba vangu vakandibata chibharo. Asi baba vaiti kana vapedza kundibata chibharo vaibva vati, zvese izvi zvataita mwanangu usataura zvese zvaitika izvi. Mukoma Nashi, zvinhu izvi zvakaitika pandainge ndichiri mwana mudiki, asi baba vangu vakazoshaya mugore ra2020, ende ipapo pavakazoshaya ndainge ndatovawo nevana vangu 2 but from different fathers. Apa ndainge ndichitozama kuti ndinge ndichiwanikwa but zvainge zvichiramba, even though marriage ndichitoida. Iko zvino ndinogara nemurume, but murume uyu wandiri kugara naye haasati andibvisira kunyange tsvakirai kuno, haisi marriage yestraight, plus handisati ndava nemwana naye. So kureurura hangu mukoma, ndiri kureurura ndichiti maybe pane zvakaitika pandiri. Nekuda kwekuti ndaiti kana pamba pakauya mapurisa akazama kundibvunza kuti baba vako havana kukubata chibharo here, inini ndaibva ndatoramba pamberi pemapurisa ndichiti no, baba vangu havana kana kumbogara varara neni, but ivo baba vangu vainge vachitondibata chibharo. Baba vangu vakazosvika mukushaya zvavo, but dambudziko riripo pandiri nderekuti dzimwe nguva ivo baba vangu ndinotovarota vachida kuita bonde neni, handichaziviwo kuti ndoita sei. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Vedare, that is a sad confession yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hanzi baba vangu vaipota vachindibata chibharo, asi kana mapurisa akauya ndaibva ndaramba kuti baba vangu havasi kundibata chibharo. Please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu mucomment section.
Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndaitavo dambudziko rangu. Hanzi mbudzi kuzvarira pavanhu yati itandirwe imbwa. Inini ndiri murume ane makore 60 ekuberekwa. Mugore ra2020 ndakavakira umwe munhu imba apo tainge tatotaurirana pamari yaainge achifanira kuti ange achizondipa, but iye haana kuzoita sekutaurirana kwatainge takaita. Zvino vamwe vandakashanda navo vakazosvika pakundinetsa apo vainge vava kuda muripo yavo. Ndakabva ndatanga kukwereta mari muvanhu ndichiitira kuti ndinge ndichibhadhara vanhu ava vandainge ndashandisa pakuvakwa kweimba iyi mari dzavo dzandainge ndichivakwereta. Zvino munhu uyu weimba iyi anototaura kuvanhu kuti mudhara uyu handimupi kana sendi, handimupi mari yake. Saka inini ndopiwa odha here? Apa inini kushanda ndainge ndichitoshandirawo mhuri yangu. Zvakare mukushanda ndakashanda ndiine tarisirovo. Iye munhu wacho uyu ane imba yandakavaka iyi asiri kuda kundipa mari dzangu, munhu ane mari dzake. Saka ndinokumbiravo mutumirovo nyaya yangu kune vedare vakwanise kundibatsiravo kuti mari yangu ndingaiwanawo sei. Kana painewo wamunoziva anogona kuti munhu uyu abatwe nemwoyo wekuti ange achindipa mari yangu yaanondikwereta, mukomanashi please ndibatsireivo. Zvinorwadza kupa vanhu vawakashanda navo tumari tutukutuku, vanonditora semunhu asingashandiki naye, izvo zvichitokonzereswa neumwe munhu. Please ndibatsireivo please. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadii mukomanashi. Ndanichikumbirawo kubatsirwa. Handizivi kuti ndinobatsirika here paplatform pano. Ndiri kutsvagawo ruzivo, rubatsiro zvese. Ndiri mukadzi ane makore 33. Ndakatanga kurwara muna May, kutanga ndingangoti kupera kwaApril ndakatanga kubhilidha ndiri kuZimbabwe. Ndandaenda kuZimbabwe kundoviga mbuya vangu, saka ndakatanga kungoona iri bleeding. Ndobva ndatomboti kune umwe muroora wangu, inini ndinofunga ndokumbirawo muvige my ID kana kuchinja voice mugona kuita zvokutaipa ini. Saka ndakatomboudza murume wangu ndikati pamwe murume wangu akandigadzira here kuti kana ndabva paari ndiende kuperiod, kozi handisi kumira apa ndiri kunwa mapiritsi ewhite. Saka ndakabva ndatanga kuita bleeding. Ndobva amai vangu vanditi enda kuchipatara. Ndobva ndaenda kuchipatara because it was heavy, like ndabva pamuviri asi handisina pain. Ndobva ndaenda kuchipatara. Ndobva vasvika vanditarisa kuti ndine nhumbu here, vakati handina. Zveshuwa ndaizvisiwo kuti handina kana pamuviri pandinapo. Saka ndakabva bleeding yakabva yaramba kumira pamishonga yandakapiwa. Ndobva mazuva angu ekudzoka kunoku, mota yataidzoka nayo yakabva yakwana. Ndobva ndadzoka kunoku. Ndichisvika kunoku bleeding yakaramba yakadaro. Ndobva ndaenda kubasa kwandaishanda. Ndosvika ndaudza varungu. Varungu vakanditi ndiende kuchipatara. Ndikaenda kuchipatara nekuti vaitofungira kuti ndabva pamuviri. Kuchipatara ndakafamba kuzvipatara zviviri nekumadhoktasi maviri vachingotaura zvimwezvo kusvika ndazorifeiwa kuhospital. Ndarifeiwa kuhospital vakasvika ndobva vanditesta ropa rangu vachifungira kuti ndine kenza, because munhu waingondiona waiti kana isiri kenza unenge wobva pamuviri. Saka neniwo ndanga munhu anga akutotya zvokuti ndakatoluza about 5 kg kubva pandatanga kurwara. Saka ndakabva ndaenda kuchipatara. Ndichienda kuchipatara vakabva vatora ropa rangu rikaendeswa kulaboratory. Ndobva maresults adzoka. Pakadzoka maresults papane 2 days ndobva ndanzi ndine yavanoti growth iyaiya muchibereko asi yakurisa. Saka pandakadzoka ndichiudza murume haana kuzvitambira nenzira yakanaka.
akabva ati ndiri kumupa chirwere, ndinogona kumutapurira chirwere chacho. Akazopedzisira akurwara nayo. Murume wangu tine vana 2 tava ne14 years tiri tese. Ndobva murume atondisiya ndakadaro. Saka munhu wekuti taakungogara, anouya nguva yaanoda, ari kuita hake zvevakadzi, munhu agara achiita zvevakadzi. Saka mushure mekunge ndaenda kuchipatara, ndakabva ndanyorerwa tsamba yekurifeiwa kune imwe hospital. Ndobva ndasvika ikoko, ndobva ndabhadhara 1000 rand, ndobva ndatariswa. Saka dambudziko rakazoitika, pasipoti ndinayo asi handina pemiti. Saka dambudziko rakazoitika futi nderokuti ndakabva ndadzorwa pandaifanira kundoongororwa naneurologist. Akabva anditi unofanira kunge une bank statement, unofanira kunge uine pemiti, unofanira kunge uine zvikwanisiro. Handizivi kuti ndo zviri kusanganawo, kana paine akambosangana nedambudziko randinaro achinzwa chibereko andibatsirewo neruzivo kuti sei ndakadzoswa, kuti imhepo here kana kuti chii chakaita kuti ndidzoswe ndisashandirwa panoshandirwa vamwe. Handina hangu munhu wekumusha wandakaona pachipatara ipapo wairapwa chirwere chandaiva nacho ndakabatwa. Saka dambudziko randaakusangana naro ikizvino nderokuti kubva muchiuno mangu muri kurwadza, nekuleft side rangu pamusoro pechiuno apa mudumbu muri kurwadza. Basa ndakatosiya kosi zvino izvi ndiri kunzwa gumbo rekuraiti raakundirwadza. Kana ndichikumbirawo kubvunza kuti panewo here akamboitawo dambudziko rakafanana nerangu akabatsirikawo ari muno muSouth Africa, nekuti kumusha kwandakabva nekunyaya yekuti handichashandi plus murume haachanditarisi, handigoni kuti ndiitwe operation yangu. Munhu wandakabvunza anoshanda kuchipatara kuZimbabwe kuHarare Renyato vakanditi unofanira kubvisa 400, but kunoku ndakaudzwa kuti 420 US. Ndakaudzwa kuti chinhu chiri pachibereko chako chakurisa, saka unofanira kutoita operation izvozvi. Saka ndaamunhu ava nefiye kuti ndinogona kuluza upenyu hwangu, vana vangu vakasara kumashure. Saka zvino zvandinotya, ndinotokumbirawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kuti kana kuine anogona kundibatsirawo, ndiri muno munyika yevatorwa, anogona kundibatsirawo neruzivo, kana kuti anogona kuzivawo dhokta wakachipa oro anogona kuzivawo dhokta wokuti akandiita hake operation ndikakwanisa kudzoka kubasa, ndinogona kuzobhadhara bichana mari yacho inodiwa. Nekuti umwe futi dhokta wandandawana anga achiti achandiita operation anytime pandinenge ndasvika ari kuZimbabwe, ari kuchaija about 700 US dollar. Apa ine mari yacho handina. Pandakawirwa nedambudziko iri ndandabva kuwirwa nedambudziko rokunoika mbuya. Saka ndiri munhu wakangogara, handichakwanisi kana kuzvitengera sauti yekuti ndibike. Ndiri kurwara. Murume kuti handisi kana kuchipatara kana kuna private kuti ndiwane mushonga wepain hachadi. Kana achitovapo foni chaiyo, ndikaona foni yangu ikaringa ndaakutotya kana kutaura nehama, nekuti anenge achionondishambadza, unondivenga, handina munhu wandinotukana naye. Dambudziko rangu ndirona ndiri kuramba ndiri wariti ndichichema nguva dzese kuti ndiri kurwadziwa, handichakwanisi kuenda kubasa. Ndinorwadziwa pazasi peguvhu, ndinorwadziwa. Maite henyu mukomana achindipostirewo nyaya yangu, muzondiudzawo kana maposta.
ndinzwewo kana kuine vakambosanganawo nedambudziko vakaitwawo maoperation. Pamwe ndinogona kunzwawo kune zvimwe zvipatara zviri muno zvinogona kundibatsira nemuaraundi Pretoria neJohannesburg, kana even kukaita kuLimpopo ndinogona kuti ndiende ndindorapiwa, nekuti pari zvino kana mari yekuti ndiende kumusha handichina. Murume ndakakutotya kumuudza nekuti ari kuti urwere hwauinahwo hunotapurirana. Ndakatombomuudza kuti dai yanga iri AIDS ndaigona kukutapurira kana siki, but ichi chirwere chiri mukati meropa rangu risingagoni kuuya kwauri. Saka iye ari kunditsamwira kuti unenge wakandipawo neniwo. Asi kana kuchipatara ndakatobvunza kuti ndingava ndakapawo here murume chirwere ichi, akati hazvigoni kuti upe murume kana iri kenza kana iri chirwere chatakubata ichochi chemafibrosi. Saka iye zvino ndiri kuchema mukomana wacho, zvakurisa, ndiri kurwadziwa. Kugara ndinogara asi zvakundirwadza. Vadiwa vateereri, ndo meseji yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma azvo vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section kana kuti munouya kuinbox kwangu tobva taona kuti vangabatsirikana sei. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.